My name is Shailene. I am 17 years old. Both my parents passed away when I was 10 years old, which means from there onwards, I have to look after myself. Apart from being an orphan, I'm also living with HIV. The higher you build your barriers, the taller I become. Father, you take my rights away. Ikan saya jiwe. Ini saya boleh askar. Lo jangan dari turun muzik apa yang bapak ini nih. Soalnya aku harus korang yang askar nanti gendut. Lo nanti cawan yang gue risi. Menurut gue lo ala kayak maskara nanti sih bapak mama yang gue yang ala sih bapak nanti gak kamar kepet. Askar. Who's not in that rockan? It's as much as any bumbuti was doing. But up and this kuwarasha. Pane munhu wandino wachira aida kubuda nasi. So I was forced to tomowachira nezuro. Plus ndaidawo mari yetransport yekuenda kunotora mapirits angu easid. Ndaifana kunge ndakaenda last week but ndakashaya mari yekombi ndida kutoenda nasi. I always lie to Langalihle that I have asthma. I didn't want her to know my HIV status. She might be my friend, but she also have other friends besides me. So if I tell her the truth, I was afraid the news will be spread all over the village. Kose muchienda kuchipatara chiri 30 kilometers away from here. Muchisiyeje chipatara chipadhuze panapa. Asa jorike mapirits ako ega here. E asma nokuti tichira kundo kwano wana mapirits. Iyo emasma yela zvichichi zvatimesa. Ambedi taura ngatosvika kwavharwa kana kuti kunonaya makombi akatadza kuyambo apa ndisisina kana pirisi rekumwa gaindi ende. There is a clinic in my village but it has not been accredited by the Ministry of Health and Child Care to offer ART services. Thus, that is the reason why I have to travel 30 kilometers away to the nearest clinic. Zvari machura ndiri kuona pano. Neasikana munogona nyatsoverengere. You were supposed to come here last month apa wakuya nhasi Saturday then. Ndiri mwana wechikoro. Plus last week ndakashaya mari yekombi kuti ndiuye pano. Upenyu ndehwenyu asikana. Ukarega kutora mishonga yako nenguva unofa tikakuviga zvara kajeka nyika. Henda ndisina mari hewatiwati. Whether wauya hauna ini yangu mari inongouya kupera kwemwedzi. Munombonyengerwe chiko kana ndisina kuona sina mari. Munovaitirei basa ravo njere. Anyway, meta mnyama scan. Pano mshonge yakapera last week. Mutendo district hospital. Uzari panic kuti ndapa break. Ah, kunzwa ndanzwa chitukwa mu ari mukatsumu. Vanodereko vasikana vakanaka seveso. He don't deserve that sweetness. You deserve to be treated with respect and as an equal. Neku iwa neva na magaita sejishu. Ko hanzi wa ii. Ndiye fanira kunge ndaka uya kusutura na pio sangu last week. But, ndaka shaya mali transport. Ah, gabandama shaya wapana. Ndato zintiente ku district hospital kunutura na pio sangu. Ah, ndato ni stress. Yekuti, nchabi mali kwenye ku district hospital kunutura na pio sangu. Ah, andisi sima kana pio itrekuna. Kumunonetseke iwasangana nevakuru vebhegi vakaita sesuso. Vazinongoziva kuti kandiro kanoenda kunobva kamu. So ukandida, I will provide everything for you. Plus kudistrict kwavo kutaurao ndiko kwandiri kutoenda. Ndine meeting but handisi kudzoka nhasi. Ndikutorara muloji. Saka ndinoenda kutonorara newe muloji. All the same, inenge iri advantage yako. Unenge waona mapills ako. Plus unomborarawo muhotera. Rege ndifanoenda kumota umusara uchizvifunga handizi. This was really a moment for me to make an informed decision. I really wanted to go to the district hospital, but should this guy take advantage of my situation and lure me into sex? I have the right to protect my sexual and reproductive health and also say no without feeling guilty.
Tell me, guys, what should I do? Away, the faster I will run.